akanyora list iyi ndiani yatisina kupa dari panapa. Wapi? Ndiani? Panapa bauchi ndo. Ndio, iyi list yakabva kupi? Because mangu manyu demands kabva pataka panapa takatenda muguwe hembe. Imi mbambo mobhadhara chakati nechakati. Ani but munhu akuda kuti aite zvinhu zvada kuita kwakuya nyuchi list. Yakanywana musikana ari kuharare. Azita ari kuharare yakanyora list. I'm sorry, ma'am. Indeed, but I'm pataka panapa. Ndinovimba pane zvakataurwa kunzi zvana mbuya. Zvinoda kuspecify kuti vana mbuya vari kudei. Tikabuda panze apo tikapasha tikataurirana mupasha akati chitipa list rana mbuya tikati aiwa isusu hatigoni kukupa ichi list vana mbuya ndo vanokupa izvo vari kudini zvavanoda. But patakataura izvo hatinotaura kuti part of roora because zvinoita nezvekuti hakuna mafudza kurumba anobhadharwa katru. Ndikutaura zvakaitika mafambiro zvakaitika. Tinoda kuti pepa iro pane zvati kuti papepa vavo ndibva ndakunongedzera zvakuda kuti ndaruka hazvimake sense. Handiti kuti mombe yamai yanga yakabhadharwa saka mombe yamai inofanira kubhadharwa mafukidza dumba anga yakabhadharwa saka hapindi kuba. I'm sorry, ma'am. Mira, right. Saka iripo muripo wamai ndewechiyo chikuzi muripo wamai chii amusi makanyora kai uda vanhu vakanyora I want them to specify chinozi muripo wamai chii taura ticho andozvona chida kuti nditsanangura kuti handigoni kutaura nezvekisi because ndira vana mbuya vacho varipo vanozvitsanangurira nhau dzavo. But isusu tiri kuti ka wana baba takati wana baba chiendai mugare pasi nemukwasha handisika aite sei abhadhara zvanofanira kubhadhara mbatya dziite sei dzigoi but handina kuti ini ndai muproduce ita reproduce list yeroora hati zvatakataura isusu hatina kuprodusa rimwe roora mafukidza tumbu is part of roora iri list iri kai isusu kwamaramba hatina bandera ana mbuya mupasha uno haana kuzokuuya pakutanga no ana sekuru ndazopuwa list naana mbuya because iye akati taruda list rake chigadzisai nemukwasha list iyi kuti pane zviripa list zvisingaiti iwana mai vobva vataura kuti muripo wavo ndeiwo kuti muripo wana mai chii chinonzi wati mwana vanyora muripo wenyu wambokuti muripo wana mai ndevei vasiwo kanyora bo muripo ndewei muripo ndewei atati muripo ndewei chamuroti muripo wana mai chii. I'm sorry changamire. Yes. Zvakaitika pandakazoti muripo wana mai ngechekuti uyu mukwasha wedu unoziva kuti ndiri mbuya mai wemukadzi wake saka pamakawatonga imi panapa makati endai motsvage mbuya mai wewana mai wemukadzi wenyu ndopendakawana hanzvadzi dzake dzibva dzauyamba kwedu dzakuti tazisisi titsvage imimi mutipe list namambo ini ndikati imimi mazowozwa kwamambo kuti inini ndiri mai imimi hamuzizive kuti ndiri mai pano zvomazoenda kuozwa kwamambo murudzi azi mambo watendai mutsvage mai mupiwe list mamusikazive kuti ndiri mai pano ndikubvunza nawo ana tete wakauya zvandinoedza kutaura kuti nyaya yauya kudari handiti zvinenge zvataurwa kudari ndizvo zvamunoteedzera hamuzotangi zvimwe zvinyowani uyu murume akauya mudare kuno kuine nyaya yekuti hembe hadzisvika sei hadzikugoyiwa pane kusawirirana kuri chii kuripo tikati iwe uchienda wabhadhare zvouri kunzi nanatezvara hauna kudii hauna kubhadhara ubhadhare mbatya dziite sei dzigoyiwa hatina kuti endai moti zvimwe zvakabhadhara paroora like mafukidza dumbu yamuti $800 bhadhara futi mafukidza dumbu mai wacho uri mai wacho uri nyakubereka wacho uri nyakubereka akafa nditete wedu wakafa uyarore asati mukadzi wake wakauya kumba kwedu aine 2 years and a half mai wake afa no it's okay saka nasina kubhadhara pamusa kubhadhara mafukidza dumbu list yenyu yerora ngaibude
muona mafuta tu bana udi anaona ndine kana sema bata bambo badala mafuta ndivyo tatune sana akati pesa tina problem na Yrs yati pezvino zvedu zvoumai but yemuri wa mai hakuna chimanyika chemuri wa mai mati kana muti zvakuti ya mai kwete palisi rekuroora hapana unonzi muripo wa mai mukafundisa vanhu chimanyika ndizvo zvamavanototaura kuti unondikwidza bhazi kwete kuti muri uya mazwa here ndati hakuna chinonzi wa mai pakuroorwa kwechimanyika hakuna muripo wani mari dzese dzine mazita hakuna chinonzi muripo wamaiba kana mbuya anokwidzwa bhazi unongoti mukwambo unondikwidza chi bhazi miripo inoripo vana baba madamages chinoti muripo munoza kuti muripo kudi noripo kana waparirwa mhosva muripo mukutaura ndakataura inini chikutaura mukwasha wangu kuti mimi ngozozokwa maboti ndiri maisei kana usina kuti hauna basa hazvina basa asi kutaura nyaya zvamai hausi pati zvamai wakapani kuti avo wakati takapedza kuroora tati mukwasha zvaasina kubvisa paroora zvaaifanira kubhadhara ngaabhadhara hatitoda kuti hapana waitoda kutira fevha yekuti nekuti iwo wauya muno iwe wakauya ine ari kuchema kuti ndinoda kuti hembe dzitesei dzigoyiwe tikati hembe chigoyiwa hembe chibhadhara zvofanira kuti kubhadhara yes saka vana maramba wari andozozwa zita mbuya pamusoro kauri kuenda una mbuya pamusoro yes ndini James Maramba ndingangoti ndini ihanzvadzi yangu mukwambo wangu kuti mukwasha wangu mazvona wakanjanda mukwasha wangu saka ndinoda kuti ndizoke mumasole balast time petakanga tifanapa kuti kuyakapera ndofunga kuti makavabvunzawo kuti konai chimbonitaurei kuti pemakaroora imimi ana amai akanga aripo iwo vakatoikawo havo basi zvichireva kuti zvinoreva kuti zvinhu zvaamai hazvina kutombodini kutombobata ndosvakatati baba iye kwaakaroorera ndiyo rukuziva wakatambira roora rake ndiyo rukuziva imi pamunyora disame chichuda zvinhu zvedu iye ndio chataura kuti nhingi uya apa utaure vana sekuru kuti ndakakupa imi mochibatana pahuro nehama yani yenyu kana iripo yakadini yakadya zvinhu zvisiri zvani zvake ndini Edward Kanjanda ndini ndakauya panapa ndakashayikirwa nemudzimai pacovid right ini ndakaroora kwamaramba kwarombe uko mari yakadyiwa nasekuru maramba sekuru wako baba wavo ndiyakahere maswidza dumbu ndakabvisa baba mambo ndakabvisa kana ndakabvisa inini achitotozwa kana makabvisa bambo makabvisa indosata nongedzai munhu akaiya chii zviro zvisiri zvake handizvo saka matopedza mazuva aka wakahiwa mari chigadzirisa ine hama yenyu yakaiya mari handizvo right chinhu chandachida kuti mungotibatsirawo pamukwasha wangu ndinokumbira titaure mazita ndini Lavuo Maramba ndichingokumbirawo kuti mundibatsirawo mukwasha wangu isusu mumusha medu hatina rekodi yekurowa kwasha kana kushungurudza kwasha hatimbotyisi kana paine zvinenge zvichiitika tinondokondakitana kutaura nasekuru zvakamira zvakadai zviri pakadai zvino tiri pakadai ndiri pakadai tichionesana zvakanaka torega kungopedzerana nguva tichingofamba nemari zvose kungofamba kuti chisiya zvatei tichaita tichiuya kuno pasina zvatambotaurana tiri tega tikatadza kunzwisisana domestic remedy tangai maenda maoko pasi garai pasi ambe ndinotaura ifuti zvinwani taurai ambuya wazitandiyana vangu vari kutaura zita renyu hamunozondipa Charity Chimwaso. Taurai mbuya taurai. Inini ndikudara chiedza.
Mwana yakamana. Uyu murume wemuno chandonyangara nechekuti risi yakanaka. Ndine zvandibata. Nguva yakaroora murume uyu inguva yehondo futi dziri kuba ndizvo nguva yachoyo pfumba pamwana mai nino vachandiwe ngasi ndinoda kutaura chokwadi izvo ndazwa kuti zvandiurira kuti ndizvikudze nguva yakaroorwa rozi uyu kumanyika kwedu kwanga kusina mapfukudza dumbu handiri kuti ba wasapiwe ngawapiwa asi kumanyika kwedu kuno mapfukudza dumbu azouya manje apa manje kwanga usati kwana mai mapfukudza saka dai list yanga iripo handiri kumusapota dai list yanga iripo pepa iro makaroora zisambiri taida kuona kuti pane mapfukudza dumbu wamaramba handisi kumwenga ndiri mwana wenyu ndiri kusha kuti zvimwe zvacho zvingosimudza midzimu shumba ndiwo masoko angu mukuwana maramba zvinhu zvavo ndinozwa makutura panapa kuti hembe taita sei uzapo adei